Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Masikati akanaka muri Zimbabwe ezinonha kutaura naSkimbo paSotokondo TV. Nhasi munhau dzedu chinge chingopeka breaking news kezviri kuitika current situation. Enzo Esha muimbi wekupera kwake kwazomuparira mushure mekunge zvinhu zvese zvanga akatengerwa naPassion Jabva nekupiwa azitorerwa. Apa ndiye munhu akamupedza asazosvika pakumujamuka zvekuti kana iyo ichispoti yacho inenge yazomujamuka nekuti ndakazoona Potsdam yakuposta kuti zvonidai wauya takubatsira idu mufana wangu kupera kwako hakusi kuti uchagoni asi kupera nekuti wakarama sini. Ndichita chokuratidza post yacho yakapostwa nePotsdam. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Baba anochallenge Gaffa mushure menge Gaffa ari kubudisa album musi wa31 Sekala dzakati handivhunduke mazita obva chakubudisa rake musi wa1 January rinonzi Bolacho. Asi Sekala dzinenge zvinokurirwa pakuti iye rake apa anoti ndire mahara. I think anotakada kubhadharisa mari alume zvinonyadza. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Muimbi wengidi uyabudisa zvonyaka inyowani yakachitisa hurumende yeZimbabwe anzi Ijipita iyi anamba mashoko yachiti tabvunza nzira hapana ari kuziva kureva kuti hurumende yacho haina kana chairi kuziva. Unonoti Ijipita kureva Zimbabwe yazvino. Anodzika geche iye kuti toenda kusina mhai kureva kuti takubuda munyika muno timbonotsvaka kunoraramika zviri nani. Achinodzika muzi zvekare iye achiti handina muvhudzi ndingori hwai kureva kuti nyika ino ina president zvaitisa mukuru wenyika tichita muzinzwire meka. Tosangana muchikamu chinoteera musara muchizwa Gaffa achidhisa hurumende. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro.